Right, muri Zimbabwe nezuro muri kungoziva mese pane shoko rakafamba zvichinzi ZanuPf kunzi yakatuma delegation kuSADC secretariat kuGaborone kuBotswana. So panapa nyaya iri kuitika ndeyekuti vari kunzi vakasvika kuGaborone ikoko, meeting inobva yarohwa yavanga vafambira because havana kufambira mahara. Meeting yasvika bva yarohwa, saka vari kunzi vakomana vanga vaenda kuti vanopusha kuti vaite GNU naNelson Chamisa handiti. So panapa chiri kuitika ndeyekuti GNU haina kurambwa, havana kurambirwa kunzi vaite GNU, but manje chayazoitika panapa ndechekuti vangosvika vakanzi aya isusu paCM report nechinchi stuff zvese zvatakandikirana hatina kana chinhu wani chatachinja ipapo, ndiwo pangori nechi ndopangori nenyaya yedu. Ndobva vauyawo vakati aiwa isusu tazvinzwa zvamutaura zvekuti munoda kuzodaidza, but tafambira kuti titaure nyaya dzeGNU. Zvikanzi nyaya dzeGNU vanotaura naNelson Chamisa ndiye anofanira kunge anofanira kutaura kuti ngapaitwe GNU, because GNU yacho hamuite mega zvemusoro nje kungoenda moti toda GNU. So Nelson Chamisa kunzi ipapo ndiye anenge atokey padhiri racho kuti abvumidze kuti alright, kana kuti abvume kuti ya GNU ndaida kana kuti handina kuida, because chiri kuitika kana achinge abvumawo SADC yobva yafara, munhu wese ofara, zvinhu zoita bo. But manje apa kuti achibvuma zveGNU munongoziva maZimbabweans hapana kana muZimbabwean one anenge achida kunzwa nyaya dzemaGNUs, because zvakamboitika kudhara kubva madhezi ankomo madhezi atsvangira muzvona, but hapana chinhu chakanyatsoshanda, because panapa chakuitika nyaya yapo ndeyekuti vada kutombofixa nyika kana kuti ndingati kugadzira nyika. They want to fix the country, because vakanga zoti vada kufixa nyika nechishona mune makufunga kuti kufixa nyika kuitira nyika utsinye, vada kugadzirisa nyika. So pakugadzira zvinhu zvoda kugadziriswa nyaya dzemaelections, nyaya dzakasiyana siyana. Like yesterday Nelson Chamisa akatotwita akati kuti dzimwe dzenyaya dzizhinji futi dzeida kugadziriswa zvinana ZBC zvezvo kuti zvishande zviri independent, like zvinyatsoshanda zvichibudisa nyaya sezvadziri, like news dzakaita sedzidzi haudzizwa kana paZBC kuti kwazonzwai kwazodai, munozotozongodzinzwawo pasocial media nepamwe chichi, ndopega pokuti unotozosangana nenyaya dzakadai soidzo. So pane mapoints panapa abuditswa kuningiriki kuSADC secretariat kumeeting yavanga vaenda kuti vanoita ikoko. So mapoints acho panapa ndo andava nawo panapa kuti titry kuti timaonesane mapoints aya so that pamwe zvinogona kubatsira. So point number 1 pari kunzi SADC has not changed its position on Zimbabwe elections and on its SIOM report on Zimbabwe elections. That's point number 1. Point number 2, Zimbabwe government should take steps to correct the illegitimacy in Harare by cooperating with SADC in its processes and protocols. Point number 3 panapa iri kuti Zimbabwe will be excluded from various key SADC processes until the illegitimacy in Harare is resolved. That's number 3. Number 4, ZanuPf should ensure they stop escalating the tense situation in Zimbabwe political impasse but take steps to correct political crisis. Point number 5, it's important and key for SADC to have a Zimbabwe that works. It's also good for the people of Zimbabwe. Therefore, the ZanuPf government should not focus on themselves, but the reality of the people of Zimbabwe. Point number 6, SADC will very soon on January 10th will be announcing a set of sanctions against Zimbabwe to ensure the member state complies with SADC guidelines and principles as enshrined in the treaty of which Zimbabwe as a member state is signatory to it. Do mapoints muri Zimbabwe abuda ndo nyaya dzacho dzafambirwa zvinhu zvacho zvichazoitika nezvavaonesana ikoko kuSADC padelegation yanga yaenda ikoko. Ndo nyaya muri Zimbabwe ndava nayo panapa ndakakubatirai kuti kungoonesana nyaya inova yabuda pabepanhau reAfrica Beautiful Round, ndo vabudisa nyaya iyi vachitaura zvinhu zvanga zvichiitika kuSADC secretariat. But muri Zimbabwe kana uchinge watosvika panapa first time yako, usakanganwe kusubscribe, hatibhadharisi mahara, comment, like, share, toramba tichidzoka tichikupai maupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.